on a bit. So it's the Dear Artist Challenge. Madzitati Guru. Noble Styles, what's up? Ndakagadzira denga nenyika Ndikakupa tarenda. Ndini ndoziva kwakatangira, ndoziva kwauri kuyenda. Dear Artist. Dear Artist. Chipo chekudrowa ngachisashande kubhora, chekutuwina chichishanda pamatenda. Never surrender your soul kuma human rights defender. Vana go uchatsikirwa pasenda. Ugovingwa nemashooters anokurovera pakona, kukuhedha nemazuda vachiwanda nekorona. Waibata wanguda, bounce it back kunge sona, kuyerana chikero cheudzamu. Capture images ugadzire album, wotaridza mavisitor ndo vane income, vepamba ndo vane zita vachakushedza, vokushedzera unzwike, vakujaira vokonzera ustike. Gadzira game plan yako semota yemawaya, be soft when necessary, go hard then you inspire the future generation ichatevera matsimba. Try to do your best kunyora tsamba yakasimba. Dear Artist. Simple as that. Dear Artist. Yours sincerely, Madzitati Guru. Dear Artist. Dear Artist.